Dumela mahulu, the Nyametisian is here. Nasi ndadzoka ndine nyaya ndasangana nayo pa page ra advocate nesu Chamisa varutaura kuti African wisdom, you don't challenge a crocodile when one of your legs is still in water. Blessed Friday hashtag for everyone. Parapa muri Zimbabwe ndikutasangana nenyaya iyi. Zvinhu zvandishamisa, zvanditira fun, zvichifadza zvekare, but ndaona kuti panapa pataurwa madimikira asisa Nyametisian. Ndo basa rangu rekuti ndiuyo ndichitsaya kupatsanura ndichionesana nemhuri yeZimbabwe kuti pari kunzi kudii. So mhuri yeZimbabwe tikatarisa pamakore adarika ayo 2018 advocate nesu Chamisa vanga vari president weku MDC Alliance iyo yakazoitwa take over nana Monzura. So panapa tiri kuona kuti vakange vachiti vabirirwa election sekuziva kwese kwamunoita mhuri yeZimbabwe. So zvichakadaro ndokubva vaenda kuHigh Court vachino challenge kuti aiwa tabiridzwa Supreme Court something vaenda vakano challenge court, asi kukoti ikoko hakuna zvisvino hazvo zvakazobuda nekuti malawyers chakangobuda ikoko chirungu chete, mafalcrams nezvimwe zvakangotaurwa, asi result zvino nemusoro hapana because vakangonzi aiwa hazvishanda, hamuna mav11 and stuff, ndobva vatokatwa zvakadaro. So panapa tiri kuona kuti mukuru uyu gore rapera 23 August election rapera haana kukwanisa kuda kuenda zvekare kudzokera court kwaya kuno challenge outcome yanga yabuda nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Vanhu vakawanda ndokubvunza kuti why musina kuno challenge, vamwe vakafunga zvavaifunga, vamwe vakatanga kutaura kuti pamwe zvichida vakati ndo vachazoya vachibatsira, asi pari zvino nyika ingori papo, team rese ringori pa position ipapo, zvatowedzera zvatowese nekuti team rimwe rato 2/3 majority vakutoita vanoita neupenyu hwavo. Asi panapa tiri kuzoona kuti zvekare inogona kunge iri answer yevanhu vaibvunza kubva nguva yese, but mashoko aya havana kuda kuti mabudisa, vachangobva ikoko ndobva vati haunga challenge garwe kana uchiri gumbo rako rimwe chete richiri mumvura, because make sense zvichokwadi unogona kungorumwa, unongobatwa, unongosina option. So muri Zimbabwe ndakatarisa nyaya Nyametisian ndiri kuona kunge vataura vakati hazvibatsire chinhu kuti tikwanise kuchallenge vakuru ava kana vachiripo, because tikatarisa paZANU-PF vatorisi tatona vakutocelebrate kuti aiwa Chamisa abvuma kuti outcome yakabuda paelection ya 23 August ndikoko ndo vamwe mataurira vanga vakuzviita, but aiwa apa hakusi kubvuma, but ari kuedza kutaura kuti hazvimeke sense, hazvibatsire kutambisa nguva tichida kuchallenge nekuti tinenge tichiri muhomwe kana kuti muhome ground yevanhu atingava challenge. Ndo maonero andaitawo nyaya yemhuri yeZimbabwe saNyametisian, but iwo kana une maonero awazviita, tell me what to think in the comment section kuti waonawo sei, wanzwawo sei zvataurwa.